kunoku show tirapa kuborwa yaana kungona shawana panzou shawana baba Musa manyo zwe drive. Iro mara para irapo. Haideki dzedzi. Ii akatarisa kune. Ngati madhaga. Oh. Isa chiuta kufoi. Iyo yato tizaka. Haidi road ne. SMS from Jane, thank you. Kadona kai ngona mazhere avuta kuta. Zvaro zvakaita handa wana. Ee yakuda kuata. Inogona kunge yapa. Thank you.